TV. Muri yeZimbabwe vanhu vacho vari kutanga kubatwa 1-1. Ndakazvitarisa iko zvinezvi. Nhasi ndavati nenyaya iri kunetsa, nyaya iri kupisa pamastreets. Kana uchinge watondonanda kudai, so you know what to do. Chakakosha kutanga nekumbolike this video kuitira kuti tidonedze mapete vanenge vachida kushandiswa nevanhu vaya vari kudzvanyirira vana vevhu. Handiti nyaya hombe iri panapa ndeyaTemba Mliswa. Ndiye nyaya iri kunyanya kuitika. Temba Mliswa and Walter Muzembi. Pari kunzi Temba Mliswa ndiye akashandiswa kuti vakwanise kutrika Walter Muzembi kuti adzoke, uyo former foreign affairs minister wemuZimbabwe. So yai mabudiro eri kuita, pane munhu akambotanga itaura anonzi Alenaka. Ndiye akatanga abvondora chidhiri chese kuti veduwe ngwarirai pamazita aripo aya, iwewe kasuku ere wopuwo ching'ono naningirikini na iye uyu Muzembi, you must be very careful. So vari kunzi pavakapoudzwa izvozvo vamwe vakateerera. Ndizvo kunzi vamwe vanonzwa undo nemurwere wepfungwa, vamwe vanobvuma, vamwe vanoramba. So apa chiri kuitika ndechekuti Muzembi iye anonzi munin'ina waPresident Emmerson Mnangagwa, saka akafunga kuti pamwe zvichida mukoma vakwanisa kumuregerera. According to Wopo Ching'ono panapa ndo pandiri kunzwa nyaya. Pari kunzi Walter Muzembi was tricked into coming to Zimbabwe from his base in Zambia in a CIO operation involving the Director General of the CIO and former Member of Parliament. It was supposed to be a prodigal brother returning home with his big brother, the president, having forgiven him. But as Mugabe told us, ED does not forgive or forget. There were 3 names that were supposed to be tricked into coming back: Walter Muzembi, Sevia Kasukwere, and Wopo Ching'ono. Alenaka got wind of the operation and warned me never to meet anyone. Walter was not so lucky. Post yacho iyo yakabutiswa na Alenaka achito-expose Muzembi achiti zvoni. So Emmerson has dispatched Temba Mliswa to the region to engage his opponents. Wanyangwira yaona Temba, you are an Emmerson agent. Wavaka shekeresa ndivavo. Meet Mliswa at your own risk. Go back home and tell him kuti zvaramba moron. Apedza zvake ndo post yakabuda ichitaurika ichinetsa. And unoziva kuti people like Mliswa vanhu vekuti vakagara vakamboita independent candidate weku Norton, anga ari MP kuikanguva akashanda ku Norton, akazodyiwa zvake timu rekwachamisa rakazouya uyo mwana wotsvangira yakazowina anova iye ava MP ko zvinezvi. Ende nguva zhinji yake paanga ari muparliament, Temba Mliswa aigara achiopozana nevanhu veZANU-PF, achiopoza the ruling party yeZANU-PF, achitaura kuti zvakati zviri kuitwa zvakadhakwa, ningi mbavha chaura chinhu ichi, takazvitaura chakati chakazodai. So you know that is Temba Mliswa for you. But iko zvinezvi ma-allegations acho akanyanyisa kuwanda. Pari kunzi ndiye one munhu akadhipaswa kuti abude achinonyengetedza vanhu. Akasi pari kunzi kana uchida unosangana naye, sangana naye at your own risk. And tikada kutarisa futi kune vanhu vakaita sana Susan, avo vanova atingati ma-ex zvikudanana kwawo hatinyazoziva, asi Susan aiclaim kuti vaidanana, ende anotoclaim up to now kuti vatori nemwana vese. Handiti anototaurawo kuti zvoni Temba haasi munhu wekujairika. Akabvira kudhara achitongotaura izvozvo nyaya idzodzo, achitaura kuti Temba, you must be very careful naTemba muri yeZimbabwe mese. Ndiwo mashoko aitaurwa. But iko zvinezvi I don't know kuti nyaya yacho manje kana yatosvika payava apa pachaitwa zvekuitwa sei. To be very honest with you, handida hangu kunyebera, enda hasi kuziva kuti mimi makaitarisawo muchaitoro makaita sei nyaya yacho iyo, because zviri kuvhundutsa, zviri kutyisa. But without wasting much of your time, ndoda kukunzwisa because there is something, pane imwe evidence, imwe proof zvekare iri kutaurika panyaya iyoyo yekuti ndofanira kukunzwisa imese munzwa kuti chichi kutaurika. Mobva mazoziva kuti kana muchinge makuzonzwa nyaya dzacho dzakutaurika munoziva kuti but takambonzwa Ninga achiitaura, Ninga akaitaura so Ninga akaitaura so. Saka ndichaita sekudaro. But before I do that, ndoda kungozivisa vanhu panapa kuti kana uchingori muSouth Africa do register company vovhurwa FNB business account. Phone number dzandaisa pascreen ndidzo ndedzemunhu anozviita. Icompany inonzi Education Research yakatumwa kuti iite izvozvo, yakamaster chigame chivakadaidzwa vakadaira. Education Research ndiye anogona kuregister company vovhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Saka zvonofanira kungoita iwewe kubata namba dzake wotaura naye zvese, unoudzwa maprizes akachipa. Ndikwanisa kuzodedzera maprizes panapa nenyaya yekuti munhu anozotadza kurara kana kuti kuzotadza kuita zvaanenge achiita akungoswera akabata foni muchifona. But kana uchingori serious, tora namba idzo utaure naye iwewe sedunga munhu, wobva wagadzirisirwa zvinhu zvako zvobva zvatotanga kutokufambira. So nhasi ndoda kunzwisai comrade vari kutaura
pamusoro penyaya yaTemba Mliswa futi munokwanisa kuva neimwe version because munhu kana achinge atanga kutaura nezvake anofanira kunyatsomenywa mushe mushe zvekuti anonyatsosara ari pachena because panguva yatiri iyi taneta nepolitics dzevanhu vajaira kungonyudza vanhu. Takuda kuti pachiitwa politics dzekuti vanhu vanosara vari vanhu kwete kuti vanhu vanongoramba vachingonyudzwa at the end of the day hapana kwatinenge tichienda. Takuda politics dzekuti kana wakundwa kufunga watokundwawo kufunga, wakundwawo kutaura, wakundwawo kufarirwa nevanhu watokundwawo, zvovharana zvakadaro. Kwete politics dziri kunyudza vanhu, dziri kuurayisa vana vevanhu, kwete. Teererai munzwe nyaya yacho iri panapa muzondudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Comrades and friends, how are you? Now, Themba Mliswa is a bogus person. What we lack as Zimbabweans are politicians who are principled. Now, by principle, what do I mean? By principle, I mean people who will always stand with the masses and not do politics that only benefits the pockets of certain individuals. Muupenyu unofanira kuziva ndikapuwa mari yonzi ndinyarare pandofanira kutaura chinhu kuti izvi handizvo, o pandopuwa mari yekuti ndisunde agenda isiri right, ndipushe propaganda dzakadhakwa, muenzaniso ndopa we2030 unzi taure uripi Fortune 75,000 ne50,000 hard cash iyi. Make sure you don't speak out against 2030 in everything that you say, be it in public or within a vicinity of influential people. You must always speak the 2030 mantra. But okay, what's the catch? Mukaona panospenda weeknel millions and millions of dollars like this. What is the end game? Pano pamunhu motikari 75,000 and 50,000 in hard cash. They're giving vanhu from all walks of life, mabishop ari kupiwa, mapastor ari kupiwa, maprofiti ari kupiwa, kumasowe dziri kumwayiwa. Munofanira kuziva kuti hakuna munhu anombofa akamboita chinhu mahara. Munhu wese achida kubatsira nzvimbo yaanotanga kutarisa first ihama dzake. Ende weeknew haasati abatsira hama dzake zvekuti adzipedza dzese zvokuti mwoyo wake ungapfuurira. Kusvika kune vanhu asingazivi, asina kumubvira akambotaura nawo, ongonyora hake pafacebook kuti endai munopiwa mota zvinodai. Chinhu chaanenge achitoziva kuti mari yangu yandiri kubuditsai, vanhu havachanosimbisa chinhu in such a way. And therefore, ini ndicharamba ndichiita madhiri angu and I will continue to make millions of dollars. So weeknew harisi balance. Tirongoshandisirwa chirauro chiri kuraura vanhu vashoma. Vanhu vashoma ivo vonyarara, vosimbisa 2030. 2030 iri kupa weeknew guarantee yekuti patosvika 2030 from now, this is just 2025. Patosvika 2030 weeknew anenge ane mari. Ufuchi the guy achitaura kabisira. Motomzwa achitotaura kuti is now a billionaire. Haatadzi. Tozi aramba achipusisa vanhu. Munhu unenge uchigurirwa dhiri kumatenda kunzi tenda rangu rihwine inini, kambani yangu ihwine tenda, wopuwa 100,000. Iye is going to make 50 million. But wasabotage nyika yese because that 50 million yaari kuita is profit. Mari iyoyo ingadei yatobatsira nyika kuvaka mahospitals, kutenga macancer machines, improve on road infrastructure, nekubatsira education sector. Vanoisirwa ma-Wi-Fi muzvikoro, not just in schools only, but actually in communities. Omwaiwa marocation omo vana vachingoita ninge vanongoconnecta voita homework dzavo. And you see, but vanhu hatizvoni. Now, point yangu iri kutageta Themba Mliswa. Themba Mliswa is not a principled person. Anoita politics dzedumbu. Yes, munhu wese ari kuda kudya, but haudyi uchidestroy nyika. Ukaguta uri wega iwewe, then millions and millions of people vofa nenzara. Chawagona chii? Themba Mliswa munomuona achibuda achisimbisa 2030.
achisimbisa chinhu chaanatagwirei. That same a clique of people ndo iri kupa land kuna Rutenburg. Wopuhwa kamari kashoma kopera kamari ikaka. Nhasi wozochema kuti land yangu yatorwa, handei kukoti tinotaura kuti land yedu yakatorwa zvisizvo. Mainakidzwa muchigurirwa mari nana Rutenburg. Helicopter dzisvika pamapurazi penyu muchifara zvisingaiti muchiona kunge makangwara steering. This is the problem that we have. Munhu, you support something because unenge uchibenefita uri one for that time. But tarisa kuti benefit iyi, is it permanent or it's temporal? If it's temporal, siyana nayo. Hazire kuti ukatadza kutora 250 cents dzawiki life inotoguma as if pesa apo waimborarama naye wakamuziva une kwashi here wiki wakaziva kuti uriko uine kwashi here zvokuti tinganzi upenyu hwako hwapatambo. Life goes on. God will always make a way, in a way that does not take integrity from you. So zvamuri kuita ana Temba izvi zvinonakidza muchibuda mumatv muchifarira mbiri yakadhakwa yanzi tirizikanwa tiri kupusha chakati mupiwa 50 cents 50 cents ka yakanosvika pakunopera. Kapera nhasi ndo pamunochema kuti tatorwa land yedu zvazoda izvozvodai, ndo pamanguda kuti vanhu vakunzwira itsitsi manje. So it's wrong, Temba. This is why you're losing relevance. People used to listen to you, but they don't listen to you anymore. Vachinga vanobuda vachitaura kuti pasine corruption. Zvamunoziva Tagura yakauya nezuro, andoita president wani. General Chiwenga is the vice president. Imi mautanga kutaura nyaya dzekupenga kuti aiwa handizvo munhu isana bvumira nekudai. Uchisekerera mari inenge ine munhu, imari yake neemhuri yake, haisi mari yaTagwire nevanhu vekwaMuliswa. Nyange ukapuhwa inopera because hausiwo uri kuishandira, hausiwo uri kuba. Ane mukoto wekuba mari iyoyo acharamba achingoba enda ipi yakapera, but yako ichapera. Yazopera uchasiya futi mari yemaloya. Elendi yako inenge yatorwa naRutenburg. Zvishoma zvamunemi nazvo, vanhu vachaziva kuti zvishoma zvamuinazvo ndezvezvigananda. Whether mune tumaloji mune chii, vanhu vachataura zviri nani tifarisire mumota than kupinda mumaloji yenyu nekuti akadhakwa. Hakuna business richauya kwamuri. At the end of the day, you are going to sell all of those things. So when we are fighting for a better system, when we are fighting for a country yakanaka inoita kuti munhu wese afare, tinenge tichiavoida kuti nhasi uyu anochema ari ega, uyu mangwana ochema ari ega, uyu ochema ari ega. And so zvinongoda pfungwa so Temba. Ma2030 izvi zvimene muchimhanya muchisimbisa 2030, how many people are driving maFord Rangers? Just a few, but mune muchisimbisa chinhu chakadhakwa. Meeting yapera, ane Ford Ranger ndiye akagara futi mumvuri, ndiye aromwa mineral water necasket. Iwo urunzi simbisa pachidaidzirwa slogan, mudumbu muri kuita manotifications enzara, uri kurohwa nezuva. And you see, hauna kana dhora rekutenga parasite $10 for 10. Chawagona chii? Hapana. Magumazo unozongofa zvinosirisa, unofa uchitambura, unofa uchinyangadza vanhu. So when we are saying let's all play a hand in this Geza revolution, we are fighting for everyone to live a better life. This is why tisiri kutarisa political party kuti taure ndewe kuZANU-PF, tendai biti ndewe kuningi yakati, uyu ndewe It's all about Zimbabwe for now. That is the vision. That is what we are pushing for as citizens of Zimbabwe. Then tikasunda chinhu tiri pamwe chete pachinonobuda, because tagara already we've joined hands. Whatever template that we shall implement, strategy that we shall implement, template that we shall use, we'll make sure it's mutually beneficial to everyone who played a hand in the Geza revolution.